You know what? I recently posted picture remwana wangu Tanya aenda kumashwede, and you know ndakarwadziwa semubereki kuti mwana ane 16 years andimutarisirwe kunge achipinda mumabhawa. You understand? I don't have any problem with mwana wangu kunzi asangana nefeni yaQueen atorwe picture, but ndine problem yekuti mwana wangu achipinda mubhawa and imimi mafenzi aQueen munoombera maoko mwana ari mubhawa. Ini ndikaona mwana wako ari mubhawa ndichiziva kuti muunderage, ndinoti aiwe iwe uri kutsvagei muno? Get out of this place. Munoziva kana mubereki ari hure, hazvirevi kuti unoda kuti mwana wako aite hure. Kana mubereki ari mbavha, hazvirevi kuti unoda kuti mwana wako aite mbavha. Every parent wishes their kids kuti they must be a better version of me. Kana kuchikoro ndaifamba netsoka, mwana wangu ndotiwo ngaakwirewo makombi. Kana kuti let me drive mwana wangu nemota, nekuti handidi kuti mwana wangu asangane nenhamo yandakasangana nayo inini. You understand? So I was really disturbed as a parent kuti I don't really support the idea yekuti vana vari below 18 vapinde mubhawa, whether mwana wecelebrity kana mwana wejust munhu anotengesa pamusika. Mwana wese anofanira kungova mwana, and tese vanhu vemunharaunda, let us have the responsibility yekubatsirana kuti mwana aumbike, kwete kuti tinoona mwana mubhawa toombera. Tanya mwana, you know, tanya mwana, and kana nguva yake kupinda mubhawa yakwana achazopindawo mubhawa. You know, let us just help. And in English zvinonzi it takes a village to raise a child. Ngatibatsiranei veduwe. Kana ona mwana wepa next door asiri kuita zvakanaka, pfeka bhachi reubereki, so that you know tidzorodzere vana se community. Anditi, that's my thought, Sembereki. Thank you.